kuti hakuna wakaita semijesu. Mwari wongwa zita renyu rinamatwe, Baba ribatwe neutsvene muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. A good morning to you, people of God. A good morning to you. I hope I find you well. May the good Lord continue to protect you. May the good Lord continue to bless you. Muridzichengetwe nyasha dzidururwe pane zvamunobata, masuo ngaazarurwe. Favor ya Kristu ifambe nemi nguva dzose. Our morning devotion scripture is coming from the book of Numbers 22. Numbers 22 from verse 1. Now the children of Israel moved and camped in the plains of Moab on the side of Jordan across from Jericho. Now Balak the son of Zippor saw all that Israel had done to the Amorites, and Moab was exceedingly afraid of the people because they were many, and Moab was sick with dread because of the children of Israel. So Moab said to the elders of Midian, now this company will lick up everything around us, as an ox licks up grass of the field. And Balak, son of Zippor, was king of the Moabites at that time. Then he sent messengers to Balaam, the son of Beor, at Pethor, which is near the river, in the land of the sons of his people, to call him, saying, look, a people has come from Egypt. See, they cover the face of the earth and are settling next to me. Therefore, please come to me once, curse these people for me, for they are mighty for me. Perhaps I may be able to defeat them, drive them out of the land. For I know that whom you bless is blessed, and whom you curse is cursed. Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Nyaya ndaverenga pano ndeya Balak aiva mambo kuMoab. Akaanalyza, akaongorora kuona kuti vana veIsraeri vari kufamba nenyasha dzaMwari pese pavari kusvika vari kukunda. So iye nekuona uwandu hwavo uye nekuona zviri kuitwa naMwari pavari kufamba naMwari, he was afraid. Ndokubva ati aiwa varume spoke to the elders, toda kuti titume vanhu vanondotora Balaam so that he can come and curse these people, kuti ndigone kuwana a platform to defeat them. Zviri kuhayirwa nekutsvagirwa Balaam kutsvaka munhu ari muhigher office of authority kuti ataure mazwi pamusoro pevamwe vanhu kuti varegere kuva nevictory on the ground. The battle yaitorwiwa on the ground, but kwakatsvakwa munhu unoenda pachikomo poitwa masacrifice, otaura mazwi ekutuka, otaura mazwi anounza chituko kuvana veIsraeri. So the battle yekutanga yaiva the spiritual battle iri kunzwisiswa naBalak, kuti ndikahaya Balaam akauya akanditukira vanhu ava, I can be able to defeat them. Kureva kuti it's not about kuwanda kwavo nemavictories ese avaita, but ndaakushifta the battle to the spiritual dimension yekuti I need somebody in higher office of authority in the spiritual dimension or spiritual understanding auye kuzonditukira vanhu ava so that I'll be able to defeat these people. So chanzwisiswa pano naBalak kuziva kuti nyangwe vanhu vakawanda vaine simba, asi munyika yemweya mukatumidzwa mashoko anocreata chituko pamusoro peupenyu hwavo. Even vane skill vakawanda, vane maweapons akanaka, they cannot get victory. So wakaunderstanda kuti victory inogadzirwa in the spiritual dimension yozomanifesta in the physical dimension. Munhu wagona kunzwisisa kuti life is spiritual. Whatever we see on the ground zvichiitika zvine chekuita nezvatisina kuona in the spiritual dimension. So that's how life is. Ndo mamiriro akaita upenyu. Whatever we see manifesting in the physical is a result of what is unseen in the spiritual.
So wakati, let us hire a man who can speak. Iye haagone kutaura, anogona kutaura, but he respecting the office, the grace dzine murume unonzi Balaam. He was a king and Balaam is not a king, but Balak uri kurespecta Balaam nekuda kweoffice, spiritual dimension, kuoperata kunoitwa na Balaam. So Balak, the king of Moab, nyangwe achigona kutaura mazwi, nyangwe aine army, but ari kuti, one thing I've learned to understand when we are fighting these kind of people, panofanirwa kunge pane mashoko ataurwa in the spiritual atmosphere create a victory kuti manifeste in the physical. If I take you back a little bit, uchaona kuti vana veIsraeri vabuda muEgypt, vane time yavakarwiswa paRefidim nemaAmalekites. Mwari ndokubva vapa Moses a strategy yekuti Joshua unorwa nemaAmalekites on the ground, but Moses unozviseparata from that army, woenda pachikomo chaanonosumudza tsvimbo munondo waJehovha wevictory. And the Bible richiti Moses akaneta akadzikisa ruoko pasi, Israel yaikundwa. Zvoreva kuti results ari kudeterminwa from the spiritual perspective. Results ari kubva from the spiritual dimension. Kuti kunyika imweya kuri kuitikei zvinokonzera manifestation kunyika yenyama. So Balak is not a believer. Balak is not part of Israel. But this strategy yakaitwa mukempi yeIsrael, Joshua akakunda. So Balak ari kutipa a picture yekuti he knows these things and he wants to use this strategy yakamboshandiswa futi naIsrael kumashure. I want you to show something very strange here. Balak as part of the Israel iri kuuya kubva vari kutouya kuti vapfuure nepana Balak. But strategy yakashandiswa paRefidim against the Amalekites, Joshua akakunda, is the same strategy iruda kushandiswa na Balak paari kuhaya Balaam to speak words to curse the people of Israel. So wakaipa is a photocopy. Wakaipa unokopa ma strategies nema systems eku kingdom ya Mwari to use against the people of God. So uchaona kuti neimwe nguva the church of the people of God, we ignore the principles and the strategies zemu kingdom. Atidi kuita izvozvo. But even ukashifta kuenda to the kingdom of darkness, there are also principles you need to follow. Aungoti nokuti uriwo kwa Satan, things will begin to happen. Uriko kune zvinoitwa ikoko zvekuti ukasaita kune zvisingakuitire uri ikoko. The same neku kingdom kwa Jehovah. You can be a believer, a church person, but if you don't operate with the principles of the kingdom, unozvinyima the privilege to walk in victory. Prayer is one of the keys. Kingdom ya Jehovah ine ma keys akawanda. Jesu not kuna Peter, I give you the keys of the kingdom. Wherever there are different doors, different channels, noda ku openwa. Vamwe baba waya ni mwana wao, Jesu aporisa mwana wao, Jesu anobva achiti zverudzi uru zvinoda kunyengetera nekutsanya kuzhinji, zverudzi uru kurati kune zvemarudzi nemarudzi ende zvinodiwa pane chimwe nechimwe zviri different. So you need the revelation, you need to understand the right principle to apply in a certain challenge for you to have victory. So pano ndiri kuona kuti Balak, although he's not a believer, is not part of Israel, but uri kuandastanda kuti kuchikomo kunofanirwa kunge kuine munhu anokonzera victory inoitika on the ground. Thank God Mwari vakatipa Jesu wakaenda pachikomo cheCalvary. Iye anoti zvapera, iye unotaura kukunda concerning our lives. So we need to guarantee a victory because of the blood that was shed at Calvary. So Balak
uri kuti endai munondishedzera Balaam. Unosvika paano sacrifice to pay this man. Balak unosvika pakuti mupei goridhe murumo. Tsvagai chipo chekumupa. Auye kuzotaura mashoko akadyarwa maari ane simba ekuti waatuka anotukika, waaropafadza anoropafadzika. Balak, a non-believer, unorespecta nekuunderstanda kuti pane grace, pane gift, panoda kuappreciatwa kuti gift ikushandire. Remember kuti haasi Balaam akati uyai negoridhe kwandiri, asi kuti a non-believer uri kugona kuappreciata pane nyasha dzaanoda kuti dzishande muupenyu hwake. Tikadzoka kubhuku ya 2 Kings chapter 5 uchaona kuti Gehazi zvakaita kuti atakure chituko, wakandotora zvipo asiriye the prophet ane the grace, but he was just serving under the prophet. But paakatera kutotora zvipo wakatora case. Zvonditaridza kuti zvipo zvanga zvina Gehazi zvanga zvakatakura dzimwe nyaya. But now iripo ndeyekuti Naaman paakaronga kuuya kwaIsraeri kuSamaria kuzoporeswa, wakatakura zvipo. Mukatarisa mawise pari kuuya kuzogamuchira the birth of Jesus, vanouya vakatakura zvipo. Nyaya yangu haisi pazvipo, bandoda tione picture yekuti learn to appreciate pane grace dzinogona kushanda muupenyu hwako. That's a principle in both kingdoms. Ukaramba uchitaiwa vanoda kuti tsotsa kwa Mwari akuite, if you go to the devil, mazuva ataimbo vako une zvaunotoita kuappreciata nyangwe nen'anga dzacho, uchitoziva kuti n'anga inosvikirwa zviri kuitika haasiriye, pane zvinosvika paari, anopresa a demand. Why demanding iye asiriye mudzimu but iri homwe ari kushandiswa nemidzimu yacho? Those are the laws and the principles are in spiritual dimension. So Balak is not a believer, but he trusts in the anointing irimuna Balaam as a prophet. Kuti akataura chituko pana anotukika, akataura ropafadzo pana anoropafadzwa. Haana kuti because I'm a king chingouya uite zvino, I'm a king over you. He sent people even with gold. So murume uyu wakashedzwa kuti auye kuzotaura mashoko, kwete kuzofaita, kuzotaura mashoko. Unozara kuti muupenyu hwevanhu tine vanhu vari kutambudzika nhasi nekuda kwemashoko akataurwa pamusoro peupenyu hwavo nevamwe vanhu vari mune imwe higher office in the spiritual dimension. Whether the kingdom of light or the kingdom of darkness, kune vanhu variko both sides, vari nemaranks spiritually, ekuti vanoti vakataura zvinhu pane zvazvinokonzera muspiritual atmosphere uye zvinomanifesta in the physical. I'll give you an example. Munonje akangokuti ramangwana urioni, unogona kuita naro naye kuti zvina nebasa rese ndiwani iwewe, but ukanzwa kuti wawanetsana naye munhu anobata-bata, kana kuti ing'anga, kana kuti muroi, akataura mazwi iwayo, unosvika paunonzwa fear in you, kana kuda kunegotiata naye kuti pakanganisika sekuru musazodaro nekudini. Why? Because une imwe understanding yekuti mazwi hongu, but ari kuataura ndo pane nyaya. So Balaam ari kuhaiwa nekuda kweofisi yaari, zvinotozikanwa naBalaam kuti waunenge watuka anotukika, waunenge waropafadza anoropafadzika. Saka uya unditukire vanhu ava
so that I can be able to fight them. So the fight haisi mukutuka, but kutuka kuno create a weakness mu army yekwa Israel kana yatukika. Chokadi chiripo hama yangu ndeye kuti muhupenyu kune vanotuka ende kune vanotukika, but kune vanogona kurivhesa zvituko vakapiwa kuzodza naMwari to cancel every negative voice speaking against your business, every negative voice speaking against your career. I stand as an apostle of Jehovah. I stand as an evangelist. I decree and I declare. Nokuda kwa Mwari wakandidana wakandituma nezwi muupenyu hwevanakomana nevanasikana vevanhu. Kune vanotenda ngavagamuchire kudzikinurwa. I reverse mazwi anobva kumusha kwako ari negative. I reverse mazwi akataurwa nehama nyangwe neshamwari nyangwe nevavengi against your life. I reverse those words in the mighty name of Jesus. Ndinotaura kuti pfungwa yaMwari pamusoro peupenyu hwako. You are wonderfully and fearfully made. Nyasha dzashe ngadzidururwe muupenyu hwako. Favor ngaibatike, upenyu ngauyendeke. Lanoti uriwe pasi, ndinotaura kuti uriwe pamusoro. Lanoti uri muswe, ndinoti uri musoro. Vanoti uriwe kudzikisirwa, ndinoti uriwe kusimudzirwa. Lanota una kwaunoenda naJesu unoenda kure. Lanota una zvauchaachievha muupenyu, ndinoti Mwari ngavakupe nyasha. Paulo noti, I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. Can you do greater and many things through Christ Jesus whom you believe and trust? People of God, hear me very well. Kune murume akadanwa kunzi atuke vanhu, akatobhadharirwa nyaya iyo kunzi yaunditukirewo vanhu. Sei mambo vari kubhadhara munhu kuti angotaura mazwi. Vari kuunderstand the impact yemazwi ake kuti haasi mazwi bedzi, asi kuti ano create a victory on the ground. So imwe danger yatinogona kutadza kunzwisisa ndeyekuti pane munhu paanowana victory mune zvaari kuita, ofungidzira kuti iskill, iability, kungwara, maconnections, yeti pamusoro pezvaari kuita kune mazwi akataurwa ane a creative ability yekuunza zvakanaka ari pamusoro peupenyu hwake. Don't forget mazwi anotaurwa akakunakira pamusoro peupenyu hwako kana zvinhu zvako zvafamba zvakanaka. Learn to appreciate and thank God for his messenger. Why? Nekuda kwekuti kune mazwi akataurwa against anoda kuti ariveswe muupenyu hwako. So ndinotenda Mwari nekuda kwenyasha kuti unodana vanhu vake ovazodza, ovapa simba rekutaura mazwi anorivhesa mutauro wese wakadyarwa paupenyu hwomwanasikana nemwanakomana wemunhu. Mazwi anoti hauwanikwi ndinoarivhesa iko zvino nezita raJesu Kristu weNazareta wanikwa. Mazwi anoti haubudirire mune zvaunobata ndinoarivhesa iko zvino nezita raJesu Kristu weNazareta ngazviendeke zvaunobata. Mazwi anoti haubudirire pazvidzidzo zvako ndinoarivhesa iko zvino. Mwari ngavakupe njere, Mwari ngavakupe kupasa. Mazwi akataurwa pamusoro peupenyu hwako ndinomira semuranda waJehovha. I reverse that statement now in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Kune mazwi akataurwa akabata muupenyu hwako zvaunotoona kuti you work so hard, but unongoshama kuti nyange washanda nesimba hapana chiri kuendeka, hapana chiri kubatika. Pamwe pacho unotozoona kuti wakangwara, une wisdom, une uchenjeri, but hauna any benefit, any blessing yauri kusangana nayo mukungwara kwese nemaconnections ose. Izvozvo zvega ngazvikupe kunyumwa nekuziva kuti pamusoro peupenyu hwangu kune mazwi akataurwa. Akataurwa usipo, uri unaware. Sezvakaitwa kuti Balaam unohaiwa naBalaki oendeswa pachikomo. Israel was not aware kuti pane zviri kuitwa against isusu. Thank God kuti Israel haina kugona kutukika. But dai yanga isiri Israel,
yaitukika woshama kuti neskill yese nekugona kufaita kwese sei tisiri kuwana victory. Wakaipa pane paanokufaita usiri away. Wakaipa pane paanoda kurwa newe, kwete nokuti une zvawakaipa zvawamuitira, but ane mweya weshayisano kana godo kana kusadawo kuona chakanaka chiri mauri. So there are times munhu anoti I'm a good person, I don't think somebody will want to fight me because handirwe nemunhu, handinetsane nevanhu. Iyo yekungoti zvinhu zvako zviri right, iyo yekungotiwo zvinhu zvako zviri right, yekuti kuchikoro uri kugona, iyo yekutoti vana vako vari kugona kuchikoro, yekuti vana vako vari kukura, yekuti mwana wako akaroorwa, yekuti mwana wako akashata, yekuti une basa rawabata raendeka, iyoyo inogona kuita kuti Balaki anzwe kuti you are a threat, we need to fight you. Israel haisi kufaitirwa kuti ine zvayataura zvayaita against Moab or against Amalekites. As Bible wrote, when they came to Rephidim, the Amalekites came to fight Israel. Parushika close to Moab, Balak unoti we need to fight these people. So also ururisirwa chakaipa chawakaita, urukurisirwa zvakanaka zviri kuitika muupenyu wako. Iyo yekungoti muupenyu wako mune zvakanaka zviri kuitika inoita kuti uvengerwe iyoyo. Nokuti there are times yekuti unoshaya kuti saka vanenge vachindivengerei, ndavatadzirei, ndaitei kwavari, yekuti hauna chawaita kwavari, but nokuti pane zvakanaka zvinoitika kwauri. Kune madhimoni anonzwa kuti hazvifanirwa kunge zvichifamba mufambiro wazviri kuita. Whether une wawatuka hauna, une wawavenga hauna, mukutoita zvakanaka. Do you know kuti kune vanhu vekuti ukavabatsira, ngatimbotasa from the African side, uone kuti pane nguva yekuti kune vanhu vekuti ukaenda kumusha uchitonomupa mari zvichidai chigayo kana yekutenga muriwo kana mafuta, wazviita nerudo nemoyo wakanaka, mari iyoyo inoshereketwa nayo, inobatwa, yogadzirwa zvainogadzirwa, yotaurirwa mashoko ainotaurirwa kuti iyi ngaive mari yekupedzisira kuti abate muupenyu wake. Hausi kuvengerwa kunyima, uri kutovengerwa kuti zvawandipa, wandishainira, wandidadira, wataridza kuti unayo, saka handifari kuti urambe uinazvo. Imentality yekuva mwana mudiki yekufungidzira kuti handina anondivenga because ndimunhu ari right. When you mature, you know and understand kuti hauvengerwe kuva munhu akaipa, unotovengerwa yekuva right, unotovengerwa yekuti pazvishoma zvaunobata kune vasingaitirwe zvakanaka. Pese pane blessing, pane kurwiswa, pane kumukirwa. You need protection nefavor yaMwari whenever you get blessed. Saka makaona kuti Jacob paari kuropafadzwa mumba mababa wake, anofanirwa kutotiza. Anotizei iye akomborerwa kune vasingaitirwe zvakanaka nezvakanaka zviri kuitika muupenyu wako. So vanoenda kumakomo, kuseri kwezvikomo, sezviri kuitwa naBalaam naBalaki. They will plan against the people of Israel. Why? Zvataurwa naBalaam zvanzi vana vakawanda, vana vanoita sekunge nzombe dziri kudya uswa, kana vauya close to us they wipe us away. Handizvo zvarongwa neIsrael. Israel is just passing through the wilderness kuti vaende mupromised land, but kuna anongonzwa kuti they must not pass through this place. So vari kuvengerwa past victory yavo. Vakakunda nyika yeMoab, vakakunda maAmalekites, vakazoita zvakati, vari kufamba neMwari wavo, Mwari ari apa kukunda. So pane nguva yekuti when things are okay, zvinotokucreatera enemy izvozvo. Saka behind the scenes kuna akahaya munhu zvanzi yaunditukire vanhu avo. So handiziva wandiri kushumira mangwanani ano, pane zviri kuitika muupenyu hwako. I prophesy this message. It's a prophetic message. Kune zviri kuitika behind the scenes. Hauna kuvengerwa kutuka vanhu, hauna kuvengerwa kuvenga vanhu, hauna kuvengerwa kukanganisa zvinhu zvevanhu. Wakangovengerwawo yekuti une mota yawakapaka pamba pako. Izvozvo zvega ndo zvakaita kuti ungovengerwa. Whether imota yakanaka, imota hombe yakazodii, izwi rekungoti vakanzwa kuti waane motikari yako chete zvakakuvengesa.
but vakuvenga kudaro kwauri vanouya vachinyemwerera, but behind the scenes kuchikomo kune kunoendwa naBalamu naBalaki kuti mbonditukira vanhu ava, kune asiri kufara. I've met people in my areas of deliverance yokuti unonzwa demon richitirika manifesta richitaura kuti munhu anovengerwa zvimwe zvinhu zvokuti wega unosvika paunoseka kuti saka izvi zvinovengesa munhu here izvi. Yeungotiwo une mhuri yako hamuna zvizhinji zvamuinazvo, your kids they are okay, life yako yakangoitawo zviri naniwo, izvozvo bedzi zvinongoita kuti munhu anzwe kuti haiwa ndofanira kutokuvengera nyaya iyo. Mainoku, may the good Lord bless you. Joelini Mashaya Mombe. Pastor Jake Chigoribo, how are you doing? Say, Kwagadiko, Kwamori Munuhasha, may the good Lord bless you. It's been a long time. Thank you so much for tuning in. So, behind the scenes, kune vanhu vanongoenda kuseri vongonoti munhu handisi kufara naye. Kwete nekuti ukazitarisa, you are somebody who is a good person. You are a helping hand kubva kufamily yekwako. But there are people fighting you. There are people fighting you. Varikukurwisirei the past victory. Zvanza vana vakazodai vakawanda, Mwari wavano apa kukunda nekubudira, saka chiuya kuno unditukire vana. But ndinofara kuti havana kutukika nekuti vaifamba naMwari waIsraeri. Mwari waJacob, Mwari wakatendeka, wakafamba nevanhu vake. So don't tolerate this statement. That's why I always encourage people. Chero nguva nyange zvinhu zvitange zvakaoma zviri kunetsa, usashaiwe nguva yaunotenda nekurumbidza Mwari. Why? Nokuti kune mabattles, kune misangano inogarwa mune zvimwe zvikomo, but isiri kubudirira. Mwari vachikurwira, but iwe unenge uri unaware yekuti kune program yakatorongwa kuti ndisadarika apa ndadarika, kune program yakatorongwa kuti ndisabate chinhu chidachibata, but nekuti you were not aware unenge uchingoti things are okay, ndofunga handina ma-enemies. Kune ma-enemies ausati waona, ausati waakuziva, ari mushishi, ari busy kuronga against your life, but nokuti hazvisi kubudirira, so unongonofunga kuti ndofunga hauna ma-enemies. I'll give you this picture. Mufudzi wemakwai wekwaIsraeri aifudza makwai aine mafuta, oil. Oil yaishandei kuva mufudzi ane oil. Oil yaiva yekuti nokuti mufudzi wemakwai aifamba kumberi kwemakwai, aiti akasvika akaona paine mwena, aidurura mafuta pamwena ipapa. Mafuta aidururwa kuti kana muine nyoka mumwena, painoedza kubuda nekuda kweoil nemafuta inotsvedza, haigone kubuda. Saka makwai anogona kufungidzira kuti area iri kufambwa nemakwai haina nyoka, haina chinokuvadza. Gamba inyaya yekuti secretly nyoka yakatodefeatwa neoil. Bible not it is the anointing that breaks every yoke of bondage. So it is the anointing over your life inokonzera kuti zvimwe zvinhu zvisamanifesti, but wofungidzira kuti zvinhu izvo zvazviko, gamba zviriko, but kune kuzodza, kune nyasha, kune a covering iri kukonzera kuti zvinhu izvo zviregere kuoneka. So we need to thank God for the oil. The oil is the anointing is the covering, is the grace of God. Liberty Muhamba, may the good Lord bless you. My Jojonya Utore, may the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru, nyasha dziwanzwe zvamunobata zviendeke. Mkoma Manu, how are you doing? So happy to see you, my brother. Congratulations for your wedding. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So there are times yekuti makwai haasi kuziva kuti sei tisiri kurumwa nenyoka. Gamba inauye kuti mufudzi wamuinaye ane mafuta. So danger iripo ndeyekufudzwa nemufudzi asina mafuta. Why? Nokuti akasvika pane mwena anongosvetuka achienda, then nyoka inobuda yoruma makwai. So Mwari havagone kudana munhu vomuita mufudzi vasina kumuzodza.
Balaam was hired by Balak. Uya utuke now, so I can stand. So I can fight them. But the God of Israel, havana kuzvitendera kuti zviitike, havana kutukika. Nekuti wakatenda muna Mwari waIsraeri, chituko hachisi kuzobata pamusoro poupenyu hwako. Vachatuka asi havasi kuzoona results echituko. Vachashama vachiona the opposite, because the Lord God turned the case into a blessing. The Lord, the book of Nehemiah chapter 13 note, but our Lord God turned the case into a blessing. Vachikuvenga vachiita zvituko zvavo, may you increase. In whatever you are doing, ngazvitowedzera, ngazvitonyanya, ngavashamiswe nazvo. Kuti sei zviri kuwanda tichimutuka, ngavashamiswe nechipo cheupenyu, kuti taida kuti asararame, but ngavashamiswe Mwari vachitowedzera makore. Vanhu vaitoda kuti mudivorce ngavanzwe kuti muchato uri kutorongwa ende uchibudirira. Vanhu vaironga zvavaironga against whatever you handle and touch. May the good Lord bless you more abundantly. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. Nyasha ngadzowedzerwe. Favor ngaidururwe. Zvaunobata ngazviendeke. Vanoronga zvavanoronga na Balaam na Balaki pachikomo. Bandinotaura simba rechikuru rinobva pachikomo cheCalvary. Chikomo cheCalvary ngachirivhese matare ese anogarwa pazvikomo. Ropa rakaerera paCalvary ngaridhifite ropa rese remhuka nemasacrifice akarongwa newakaipa against your life. Father, in the mighty name of Jesus, I decree and I declare your mercy, your grace, and your favor. Vana venyu nezvinorongwa muzvikomo na Balaam na Balaki vapei kukunda nekubudirira. You are the same yesterday, today, and forever. Shokurat, our Lord God turned the case into a blessing. Vana venyu ngavaropafadzwe, vana venyu ngavakomborerwe. Zvavanoshuvira ngazvizadzikiswe. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Rachel Mapako, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. My Jojonya Utore, God bless you. My brother Napoleon Mate, may the good Lord bless you. My Petronila Nyamunokora, may the good Lord favor you. Thank you so much. Reynard Emmanuel, may the good Lord bless you. Notando Chuma, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Caroline, highly favored Kache, my sister, how are you doing? May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Maima Makusha, may the good Lord bless you over there in Midobek. Mwari vakitire nyasha zvikuru, nyasha dzowedzerwe, favor idururwa muupenyu hwenyu. Ese matare akagarwa muzvikomo na Balaam na Balaki, they are not going to prevail. May the blood of Jesus speak victory over your business, over your career. Whatever you touch and handle, I cancel every negative voice. Auta yakagadzirwa na Balaam na Balaki pachikomo yakashayiwa simba nekuda kweauta inonzi Calvary. May Calvary speak favor over your life in the name of Jesus. Pastor Godwin Chirume, how are you doing? Say, God bless you. So happy to see you online. Thank you so much for tuning in. God bless you. So Balaam, why you are kutuka vanhu but haana kubudirira nekuti haugoni kutuka vari muruoko rwaJehovha, haugoni kutuka vakakomborerwa naMwari. Matare akagarwa vakaenda muzvikomo zvinokwana kuita 4 vachiedza kuprofita nekutaura case, but Mwari vachishandura chituko kuti ive ropafadzo. The more they will try to fight you, when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. Dai muvengi waiziva kuti kuuya kwaari kuita chikamu chako chiri kuzosimudzwa aigara asina kuuya. But nokuti haazive muregedza auye agone kuona kunyasha nekugona nekunaka kwaMwari pamusoro peupenyu hwako. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. I cancel every negative voice against your life. I cancel every negative voice against your business.
Every evil altar being raised against your life, may it catch fire in the mighty name of Jesus. Mudikani Mwari ngavakitire nyasha mangwanani ano. Mwari ngavakitire favor mangwanani ano. Chese chakarongwa matara akagarwa asi kuzobudirira. No weapon fashioned against you will prosper in the mighty name of Jesus. So shogorani kusire mangwanani ano. Let us continue to thank God and honor him. Why? Nokuti kune mamwe ma battles, kune umwe urongwa unorongwa tiri unaware. Mwari wogopedza nyaya iyi usina kutomboudzwa kunzi kune zvairongwa. Israel apa hapana chairi kuziva kuti Balaam na Balak vane meeting kuti tutukwe, but Mwari wedu uri kutipa kukomborerwa. So pane pamwe pakuti things just move. Zvekuti newe unotoshamisika kuti zvinhu zviri kufamba izvi. Sei chirudzi nemaomera zvanga zvakaita. Mwari wedu unoshanda behind the scenes. Kune nyasha nefavor yaanotiitira tiri unaware. Indaifunza kuti munhu anozonamata kana aziva kuti Mwari anomuda. Gamba munhu wanofanira kugara wachinamata nokuti mukuziva nemukusaziva Mwari vagara vane rudo nenyasha noupenyu hwako. Pane nguva Mwari dzavaitirwira kwete nokuti tinonamata asi nokuti kutendeka kwavo. Kune zvinoitika muupenyu kwete nokuti you are prayerful but nekuda kwekuti God is faithful. Kune zvinoitika muupenyu hwako kwete nokuti wakarongeka unogona wakangwara but nokuti his mercy endureth forever. Kabada ya sande reboshiata riba jade mante balando roboshiata kula basai menta kazaga la gianda la katara boshali kabasanda. Father, we thank you. Father, we worship you because you are faithful. Nokuti makatendeka, nokuti makarurama. Ndinokutendai Mwari wangu nekuda kwehondo dzamakarwa, dzamunorwa, dzandisina kuziva kana kuona, dzandakahayirwa vanhu, dzandakatsvakirwa vavengi vakahayirwa kuti varwe neupenyu hwangu vataure zvituko. Mazwi aida kutaurwa Baba neakataurwa pamusoro poupenyu hwangu asina kubudirira, amakagama mukandirwira munyika yemweya. I thank you, Lord, for you are faithful. I thank you, Lord, for you are awesome. I thank you, mighty God. Yaba shata kalanda bosa. Riba jade mante la bojarianda baya bazugada. Mante karando roboshiata kila basanda raboshianda. Mente tele boshiata talakoza riada baya sakata. Mante barando roboshiada kila basande. Yegedele bojale gabasada kayada. Manto rabia kataraka dere bojale gabasada ya. Mante la boja maliga dianta kula bazuga diata kila basande. Menta baradiata leketele boshiata. Father, I thank you for you are faithful. Father, I thank you for your mercy. I thank you for your grace and your favor. Kune hondo za usina kurwa Mwari dzavakakurwira ende vakasakutaurira ende ukasazviziva. To give you a hint kuti uve neunderstanding yenyu zvandiri kutaura kuti it's real, kuti kune mabattles ekuti Mwari vanotirwira tiri unaware. Pane nguva yekuti you meet somebody who will do something good to you. Okuudza kuti I don't know why I've been moved to bless you this way. I don't know why. Kuti say Mwari vazvisa mandiri kuti ndiite chinhu ichi kwauri. That's a picture yekuti uri unaware. God is speaking to people. So it's also the same. Uri unaware. Mwari vari kuvhara every case, every negative voice kuda kutaura pamusoro poupenyu. Kana wakambosangana nazvo zvokuti somebody from nowhere hauna connection naye, but connection inongoenda kuti Mwari vamutuma into your life. Pane paunoitirwa favor uri unaware. That's a picture yekuti uri unaware. God can speak to people to bless you. So uri unaware, God can defend every case inoda kuuya nekuataka life yako. Every spoken word negative Mwari vanori defend uri unaware.
Sa aida kuzokutuka haagoni kuuya kwauri kuti ufunge ndaida kuita zvakati against you banda zongosiya. Ivavo vanoita zviri negative vanotuka nekuda kutuka havatauri. Vanhu vanotaura vanhu vanounzwa naMwari muupenyu hwako vachikuitira chakanaka. So that's a picture kuti kana uchizvitenda uchizviona wakambosangana nazvo kuti somebody out of nowhere unongofunga kukuitira chakanaka. Webva kubasa pane paunongoti we have just thought tazongofunga kuti let us elevate you to this position. Zvekuti hazvina kugarirwa pasi, hazvisiriwo zvawakatsanyira ukazvirongera. Kana wakasangana neizvozvo, which means this message inofanirwa kuva relevant kwauri kuti even ku negative side vese vaironga chakaipa kwauri havagoni kuuya, but there are times ekuti pane vanogona kuuya kwete nokuti ndo vaironga chakaipa, but nokuti they were part of the people. Vanga vari muchikwata chevanhu vaida kuronga something bad against you, ivo ndokubva vasuduruka kubva muchikwata ichocho ndokuuya kwauri vachiti vanhu vanga vachikurongera zvakati, but ndazviramba. I was part of them, but ndazviramba. Kureva kuti pama enemies ako Mwari vanoshotora munhu mumwe chete anova kuside kwako, for you to know kuti nyaya Mwari vainzwa and is ready to defend you and to bless you. So my message this morning ndekuti let us thank God all the times. Pasina chandiri kuona zvinongoreva kuti pane zvandaifanirwa kuona zvichida zviri negative zvichiitika, but hapana chandiri kuona. Asi Mwari unoda kutendwa nokuti nyangwe pasina chandiri kuona kuti kuna Balaam naBalaki muzvikomo vari kuronga against my life, iko kufamba kwawo nemararamiro angu neupenyu hwangu nhasi, it's all about his grace. Nokuti zvinovengerwa munhu ufunge handi zvinhu zvaunofungira kuti maybe ukava too successful, ukavaka dzimba, ukava nemadzimotokari, ukachata, ukadii, ndo zvinokuvengesa bedzi. Ekungotiwo uripo kune kwauri kuenda. Israeri isati yatombotora Canaan yakaita ma-enemies. Hauvengerwe kutora promise, unogona kuvengerwa kufamba uchienda kupromise. That's why dzimwe nguva ushamisika kuti vanondivengerei, asandaachiva zvandofanirwa kuachiva, asandabata zvandofanirwa kubata. Unovengerwa kunzi uchazvibata nokuti uri mu-right direction. To the enemy, direction matters. If you're in the right direction, unto that you get there and zvichaitika. So he attacks direction asati aataka destination. Direction to the enemy is a sign yekuti you are going there. So unotanga kuatakirwa pa direction. But let's thank God for his grace. Let's thank God for his grace. Kuti mazwi ese ari negative, Mwari unoti handisi muswe ndiri musoro, handisi wekudzikisirwa ndiri wekusimudzirwa. Baba ndanamata nokutenda ndakupai mbiri pamusoro peupenyu hwevana venyu. Takutendai Baba nokuda kwehondo dzamunotirwira tiri unaware. Tisiri kuziva Baba kuti kune vari kurwa neupenyu hwedu. Imi makazviziva mukadzivisa zvituko zvavo kuti tirege kushanda paupenyu hwedu. Tiri vapenyu nhasi, tine utano nhasi, tiri pano